Era mambo mtasa. Zvese ndo zvechokwadi. Zvese zvasataura nezvechokwadi. Ndinenge chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari arimbatsiro. Mwari arimbatsiro wangu. Pamusoro yechangamire mutatu. Pamusoro yedare rese. Ini ndoitwa Julius Mtetu. Ndakaroorawo mudzimai wangu. Tikagara tese kwenguva yakati kuti. Asi ndakagara muushungurudzo semuranda mukati memusha wangu nemukadzi iye. Mavanga andinawo ndaiti kuti hamene kuti anosvikirwa rekatana sei. Aindiponda zviri taigara tiri kumapurisa, kugara tiri kumakotsi nguva dzose. Pamwe achimbopiwa peace order, pamwe achimbopika. Kusvika ini ndakuona kuti ndikambe ndichigara ndiri pamba apa ndakundikana hazvichaiti. Uchaudhana ivhati kana ukabva pano ibva zvako. Hauchabatsiri, hausiri murume, ndakapedza nezvako. Ndakafunga kuti pamwe inji ndikati aiwa ini ndatadza kuti tigarisane pamba apa. Regai nimbosundusuduruka hangu ugare hako. Kana dai zvabvira takati ngatirambane, ngatisiyane because zvaramba. Akati ni panapa handisi kubva, iwe ungatobva. Ndiri baba ndindotonga pana. Ndokubva kusuduruka kubva ndabva. Chokwadi ndakagara ndikungana ne2 years ndasuduruka pamba. Kuti nditi ndozwa mukadzi izvozvo handina for 2 years and haimiri mboro yacho. Ndiri kwandandiri ndakatanga kunzwa mashoko kunzi mukadzi wako mumusha munomu hazvichaiti. Akutora varume 1 pane murume agara pamba. Ini shungu handisisina ndikati rega ndimbozwa ndine mhuri imwe yandakarora mukadzi kutanga. Ndine mwana asingakwanisi kusvika pamba apa zvakare. Ndakati regai ndidzoke. Pandakadzoka ndakasvika paine umwe murume shuwa akanga arogarapo anonzi Bismarck. Ndikati ndakasvika masikati. Ndasvika masikati ndakabaitamba wana mudhaini. Ndakangokuisa ruoko rwangu kuwana. Pandakasiya ruoko kuwana twana vabva twauya. Iwo vakanga vakarara mumba. Pavanga vakarara mumba twana twakati mairwa pane vari kuonai. Iye ndokuti aiwa waudzei kuti hapana wamairwa hapo. Ini handambobvira ndataura kana kuti akaziva kuti ndiani ari panze haana kuzviziva. Nguva ndiripo pamba ndakaona murubuda murume iye Bismarck naiye mukadzi yeye masikati vakazorora nayo mairwa. Ndikabvunza kuti chii handida kuzwa mhindu panguva iyoyo. Semunhu ndakatya bhozi ndakada kuti ndikataka zvaindinesa iri shoko ndakandati ibva ndangonyarara. Mukadzi akabuda ndokutanga kutora sauti akamwaira wanze rwese pamba kuti imwaira sauti akabudisa machira matsvuku 1 dzvuku rakandongwa pa 2 meters by a meter here nere yellow ndokubva rinanika parwadza zvikanzi ndo magumbezi ehondo. Ndakambokudza kuti uchafira maoko musichi sewachi nhasi wadzoka futi. Handina kutaura handina zvandakapindurana naye nekuti ndaiziva kuti ndakambobva makore ndichivera mumapurisa kuya mhosva ingonzi iyoyo ndori kuvhiringidza ndori kunetsa mukadzi. Zvitupa zvangu akatora akarasa mutireti. Masedishesi angu akatsemura. Madrivers license akatora zvese handisisina. Akazvitora kata tikaenda kumapurisa zvainzi haunotora zvinhu. Nyaya yangu yanga isingabatwi zvakanaka, yanga isingabudi. Kusvika ndatashiya kuti ndoitawo sei. Kusvika ndakaenda kwabereki wacho. Ndatobvako ndikasvika kuna baba wacho. Kwandakandobvisa pfuma yangu kana kuti mutete wangu. Baba vakati inini ndakapfekedzwa bhachi roubaba. Nyaya yako mukwambo kuti ndibate ndotanga ndabata mai wemwana uyu nekuti ini ndiri baba munini. Shuwa akabata akafonera. Akafonera haina kudairwa namai wacho. Akadairwa nasisi wake. Zvikanzi mai vari kurwara havagoni kudini kukutaurira ichi kupindurana nemi. Asi chega ndifone kunani? Kuna Kero kwaMutare. Ndinzwe kuti anoti kudii tinzwe pfungwa dzake kuti anotambira here nazvo. Iye akati handisi kuramba kuti ndibve pano ende ndandinoda ndokuti wakutodini atondinokera gozi inini ndakutoda vechidiki ndo anoita ndirorwe nawo. Svika zvandinetsa. Vanangu baba vacho vakati handawazvinzwa kamukwambo. Ini hapana zvandodini zvandinoita. Kuvillage kwandinogara ndakaisvimangara kwaSabhuku. Sabhuku akamboibata. Padari paSabhuku akatopenga futi. The same. Akati inini handichakudiba nekuti wachembera uye haubatsiri. Ndakutoda vechidiki. Ndo wandakuda. Pamberi padara Sabhuku akadaro paine makurukota aSabhuku achitaura. Ndikati muri kuzvinzwawo. Pamusoro pezvo pamba pangu ndakasvika pazadzwa magwecha.
panotengeswa mbanje, anotengesa brongo pamba ipopapo. Saka ndingarasha ende pano nguwa usiku ndakatombomuka pandakauya ndamboramba mukamba kangu kandakumbirwa naSabhuku ndadzoka ndikukumbira kuti ndiraro hangu mukamba pangu akapenga zvoti handisauona panapa kusvika Sabhuku azopindira nyaya chaka no chimuregedza adini apinde mukati ambura mukati ndikasvika ndikarara mweya ndarara mweya ndaizwa 3 o'clock kumabheja pamba pakadini aparariki nenoizwa wachingouya wachita zvavanoda. Saka ine ndashiya kuzwa kuti ndoitawo sei ndogara kupi ndo musha wandakatsvagawo kuti ndigarewo asi kuti ndigare kundamuranda pamusha pangu handisi kuti ndodiwo changamira. Saka ndasvikawo kuno. Watine mukadzi makarambana nemukadzi takarambana isusu yatingatisiyana ndikamupa bhuku rakata kuti baba ndipe ndinodini ndinoitengesa maswiti. Saka ine pandakaenda kumba kwa baba wake ndakandaenda ndine chinangwa chekuti ndosiye chi ndakapa ini mari maswiti. Right. Then wati wewe augara nomwe murume pamba pako notenda ari mungomwana mwana naye ndakumuona akabvato vari makorokozi mukorokozi. okay pamba ndipana baba ndipano watatengesa mbanje nebrongo nditenda alright karako basi kero Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndizvo zvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Pachabatwa nemusha. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari arimbatsiro. Mwari arimbatsiro wangu. Pamusoro imambo. Ine ndoitwa Caroline Manyichi. Ine ndoitwa Caroline Manyichi. Ndiri mukadzi wababa. Dambudziko rangu rakatangira pandakabara mwana. Mwana wangu afambe aiti 6. Izvozvo ane 6 years. Pakasvitsa mwana 3 years. Zvikanzi iwewe mbobva panapo mboende nemwana kumba kwenyu. Nekuti isusu kudzidza kwedu hatisati tazviona. Ndipindure zvataurwa nababa. Imune nyaya yewana. Baba vane mimakawasunga unogara nechikomba. Mutengesa brongo, mutengesa mbanje pamusha pake amuchadi kuona pa ngatidzokei papa kana mine imwe nyaya iyo muchazomhanga ngatidzokei nyaya manga kuti kudini nezvataurwa Zvataura manyepo. Pandinoti manyepo ndofunga mapurisa anotenderera. Pangu havasati vambosvika pane vari kutengesa kana information mapurisa ariko. Anotsvaga vanotengesa kuti unotozwa kuti pakati zvinotengeswa pakati. Inini chandinoita ndinobika tea ndane 7 years ndotengesa tea nerice kumakomba. Ndozvadozikanwa nazvo. Magweja yarutara ndakatsvaga maroja angu 2 anogara pamba pangu. Macouples vane vakadzi vavo. Saka mumwe wacho ndiyanga aina munin'ina vake nemukoma vake. Ndo vanhu vavari ndakamukira kudzinga makuseni. Ende vanhu ivavo ndo vanhu vaitondibatsira kusara nemwana. Yekuti mwana wangu inini wane 6 years afambe aiti 6. Wakutanga kuti dhama zvinizvi. Izvozvo wakauya akati chibva ipanapa. Wakutesa maroja iwo ndo uchipana kwakusa maroja. Ava atimba mukitchen. Ava ndibva ndabuda panze ndatanga kubikira panze. Ndikapfuta moto avadira mvura. Ndo pandakazoenda kuna sekuru murawo. Ndikati sekuru yemu ndionere ndobikira pai. Zvikwere zvese akapusa akati handisina kuona chirumba uchengeti chipuyo panapa kuti urubikira vanhu vandisingazivi ndiye nani. Zvimwe zvacho zvazvichidoro zvangu zvazvitori zvemaroja angu. mbuya zvinotenderera kwanzi ndibaba wakandisunga Handina kumusunga ndozvandoda zvekumusunga handina meno kana mitokwanisa kundibatsira kuti nditosunungura ngoti handitozvizivi. saka mburange ndimuntu urarama So far wane 3 years wasipo. Handikwanisi kuti nditaudzane nawo. Saka zvautoda kuti kana ndataudzana nawo totombotanga taenda kwachiremba. Ngoti wane 3 years. Wakutotenda rechi 3 wasipo. Nhasi uyo wati ndakawasunga. urogara Indogara pamba. iye baba Handizivi. Handizivi. mwezi dzarutaura maimboita aikara makakana Hatira takambonetsana pamberi apo. Ndobva taenda mapurisa akati iwe usasataure naye. Chinyara.
Zvataura ingoti hongu. Kana wanaiwo zvisingaitiba wouya wotiudza. Ndosaka ndakazoenda kumapurisa kuti baba wadhiga mumba. Wakaputsa zvikwere zvese, wakaputsa chigadheni chandairima. Izvozvi ndakuti ndikaputsa moto wobva wadira mvura. Ndikaputsa moto wobva wadira mvura. Saka ndorarama sei? Ndopatakasvika kumapurisa wabva wati ai ndinoita izvi ngoti wakandisunga. Mapurisa vati aiwa iya tichaigoni baga ende kunoko. Unogare kumbogare. Kupremier South. Inte mazoezi wadawo. Wabikazi vese zimurikuita pamba paki. Katinoziva kuti muri pamwe paumba pedi nekuti ndaane 13 years ndokunga ini ndakasvika hangu abata muntu asi ndakasvika ndikatotemawo ndakasvika abata muntu ndikasvika ndikatemawo ndikavaka 6 room ndikubva kumba kwedu kutotanga urorwa ndikatovaka 6 room yangu ipapa ndaane 13 years ndiri ipapa machira atori machira ekuchechi ndonamata kunyenyedzi nono ndingori rejira reblue nereyellow nerered chi ina handomboziva anongonzi machira ekuchechi handitombozivi kuchechi unotodzika tenga jira rered tenga jira rakati tenga jira rendaramo tenga jira randotoziva ndereblue ndo rakanzi ndere machembere handitozivi kuti machembere acho chinyi ndora ndotonyatsoziva kuti rinoredi ngoti vamwe watone magreen iye hanzvadzi yangu Vamos. Muchumudai mukati. Icho mshangano wetu. Utaona mawanga. Ni mkazani. Kaza ushani. Izvo chichaiwa. Wakakumangana kumapurisa ndi muchaiwa. Ndakamangara kumapurisa. Mapurisa akati chi Ikatombotongwa ikaenda kukoti akatombopiwa mhosva musatombopika. akatomupira ndizvo. tatakaita takapiwa kisoti Mirai. Bakapika. Akapika. Sivyo kuti akaenda pachipatara akaenda pachipatara paakashanda sevisi ndochi komiti koti. Komiti. inoita ndodzai kisoti saka wakati nini pane zvinenge zvaitika iwewe chingara Saka pachipatara mai handinomboenda kuchipatara mambo muri quite sure. Chokwadi sho. Mapepa nyacho. Vachakapiwa because patakaenda kukoti takangosiya rakabva pena longa patakaenda kukoti vacho. Peace order iripo akapiwa. Pakazoenda futi kukoti nenyaya dzekunditema akapiwa futi mhosva tiri. ndine pepa rechisoda ndine pepa rechisoda ndorandiwa Muda pepa leo makapiwa matungo ndine pepa rechisoda mutungo kwa pepa. Hatuna kasongo. kupera nono Amepinda mdani mapena. ndaingoenda kuma ndopatakazoenda kusipo kueifanja ndokwandakapiwa kisoda Saka chamakaendera kuti peace order chete hamuna kubva mamboenderana zvimwe zvekurowa. ndopaakati ndakamurowa asi ine nanautombo Ngati kukoti makaendera nyaya dzipi? One, makaendera peace order. Imwe makaendera kuti chii kana kuti hamuna kubva hapana maenda. ine Hapana imwe. Makaenda kuti kana ndo. Takaenda kairi. Makaenda kai. Takaenda kutown. Akapiwa peace order. Tikaenda papena rongo. Ikatongwa akapiwa cheti kutongwa akapiwa chitaro komiti koti. Ndizvo here. ndakabvaupena nonga ndipandatiwa kutaura ndipandanopiwa kisoda Muri quite sure here. Ndiri chokwadi muchangamiri wangu. Takandoka takapedza chipo chemwedzi kana isiri miri mitatu chinzi munadzoka mangwana kusvika yazopera. Ene ndandoripota pamapurisa anditema ndichitodzudza ropa nepemba. Mamapurisa papenharongo na7 ngokumanheru ichenda ndoripota kusvika nyaya yacho yazotongwa achimbochinja achitenga mapurisa achichinja kusanzi ochienda unoti akadini akanditemawo saka yakatora nguva because yaigadzira nemapurisa kunyepa kuchinzi ichinje uye kwaari unzi ndivhare kusvika yazongombata iyi
Saka izwa izvi matuta ini handiyai ndodiyanono nematsotsi Nyepa pachake pana matundu. because kana una nonyepa kahubatsiriki angwe makamboshanda here pachipatara community service Amina. Waishanda Pachaka kliniki ipi? papirimini Iri. gore pepe gore pera kadura pambiri Pana nisa. papa ina kabango na mtambara Waenda pona. mari Mungaita pona namba dzawe. anjina kwa namba za Wana sababu yani kwa kweli. Mtu. ni mtu Saka tazose. Wakizera kwa. Ndio mganye babu Kubata sehemu nyeusi na wakaika. Inini chandakapedza asi kuti kana makaita kumitsema pamwe pekoti pamwe ane mhandi yangu asi inini chandakapedza umaenda sakura musikazoita pamwe ndinogona kudaro handisi yangu Mati pamwe. ndataka ndisi yangu pakati inini ndandoziya episode ndiyo ndakapiwa ndosaka ndakati izvozvi zvachiuyatitira zvoite zvaita handina kana mbomugosa kana kuita sei umwe ndakatoenda kuudza sekuru murava wati uyaimone zvekuita hamuna kana kumutema kana kuti aiwa ipapo ndo pandakanzi zvendamutema asina asina kumutema saka iwo wakati iwo ukaona atanga noizi dzake usasadini usasamubvunze kana kuita sei ndosaka izvozvi ndakati pandakaenda ipapo akati inini ndindakanzi ndindamutema makapuwa episode yekuti ndisamuharasi saka izvozvi handina muharasi ndo zvakata saka izvozvi ndakati handimbomubvunzi kana kuita sei akasvika akapukanyasvikira nongota akadhiga mukicheni kudhiga kuti musabiki anongota akati pakazodzima moto ndo pandakazoti sekumurawo yeye mumbono zvikuitika kuti tobika here toita sei panapa mwana wacho ndomupei makanyarara ngekuti mama ane episode dai pasina episode makaita zvikuru ndingadai ndisina unyarara basi izvozvi ndakugona unyarara ngadai makakana ndingadai ndakatokana ndaizorambidza zvichiva ndingasiye munharudhika mboma ndirubikira here kutimba timba mboma ndirubikira mwana wacho ndirochengeta ndivake toketi Sasa kuna. aiwa gidhoni angasiri sheri kuna murava ari mukenya mune namba dzake dzasekuru murava wacho ndingandiizva ndipei amaswira bhegi vhegi rangu riri kundipanda ndakagara ndakana wanditomboziva vandakagarisana rutenderedza pfungwa dzevanhu vakuru sabhuku makadini takasimba ndisabhuku murava ndisabhuku murava here okay ndishumba mutasa ndiri mudanika mambo ndiri mudarika saka pane zvandoda kunzwa ndine mhuri yenyu iri panapa ndoda kunzwa nditaurika pafoni ipapa zvandoda kubvunza munoziva here uyu Julius Mutetwa naKero Manyushi mune chidhoo vanogara sei vanhu ava vanoshupana maningi mati nyaya yekutanga ndeyevarume
Okay, uyu ndinoda kubvunza mudzimai wacho pane paakamboenda kukoti akasungwa akashanda akaita community service pakiriniki? Akadini? Handiti pakiriniki pane pakamboenda here kukoti wachayana mukadzi ubva apiwa bvadza anoshande pakiriniki community service? Hamuna paziva? Okay, all right. Hapana nesi wamunoziva here ari pakiriniki apa? Kapangwa pasina? Janani? Alright, nditumire phone yemukuru wacho. Ndaipo mubva mandipa information yacho izvozvo. Alright. Saka nyaya yekunetsana inozikanwa nenharaunda yese. Ende mazuva asambuka kutaura nyaya nyazi inonetsa ndeiri mai Zvikomba. Ndonyaya yatanga kutaura. Zvanditi yedu uri kupindira Chikomba. Ndakasvika Chikomba chiri Anotomubvunza iwo. Ndati sabhuku ati nyaya dzenyu padzinonetsa. Yekutanga yataura Chikomba. Yechipiri murume anoti bva, imi mukati handiendi. handiti ndiyo kuti ndine Chikomba. Aiwa. Ndinokutaurirai kuti nyaya dzenyu dzataura sabhuku kuti ndo dzamunonetsana ndo dzandokutaurirai. Chete ndo dzandokutaurirai. Asi manje mune dzimwe nyaya dziri very serious. Senyaya yekutengesa mbanje nebhurongo. Munotengesa here zvinhu zvakanaka? Hamutengesi. Zvokuti izvozvo izvo ndikatuma waputsa pamba penyu izvozvo havazvioni. Ngavaende nditori kana kumbonzwawo information kungobvunzawo kufamba kuti dii makambotitengwa here kana twakambobata musungo wakati ndakatenga kwamuteto. Kusabatwa hadi kutaura hospital. Warume wakawanda uri kuhura asi havasati vabatwa. Nevakadzi wakawanda uri kuhura asi havasati vadii. Inozoita nyaya kana adii. Saka iri kuzokuti handina kumbobatwa aiwa. Hamuna kumbobatwa asi zvataurwa kuti muri kuzviita. Baba. Shangamira. Mune umbowo here chaivo kuti mai avo kutengesa mbanje nebhurongo. Ine umbowo hwekuti magweja 3 o'clock panosvika magweja kune kuzova kuti wakamana murutsvabe panapa 3 o'clock manhewa vanhu vakadaro bhozi munozova magweja paanoda zvinodhaka nguva dzese vanosvika pamba toziva. Ndikatomboti kana imi muchigara pana kumana nguva dzinedzi dzinoririri ndo umbo hwanda kuti vari kusvika vachizotenga mbanje nemagweja anotengesa panoenda neti yake kumakomba panotengesa nguva dzekusvika dzina basa. Chandoda kuti kana asvika muri kuona here arugema mbanje kana rakabata mbanje kana kuti aine bhurongo. Ndo zvakakosha mbanje kuno rugema nebhurongo. nguva ndisati ndazoona chimwe vasati vanwa chimwira vamwiri pachena pandinoona asi rubva pamba penyu handizivi hanguti vasi ini chakadhozi ndakazomubvunza kuti chii musati hamuzivi kuti achiparotengesa mbanje nebhurongo ndini. Saka mauti hamuzivi. Changamire mbanje nebhurongo zviri kutengeswa pamba pamba.
nemukadzi makera namanyushi. Handizisi zvakazoti tikuya kunoku munhu asi pachena zvakanasiyadini anoita. Handizoziva hangu kuti tinozviona here because zvinhu zvakadaro hazvitengeswa hazvigari nyaya yegupuro kana muchiramba mukadzi wamuri kuramba handi anopiwa gupuro. Nyangwe murume mukadzi wousadi murume wauri kuramba handi waunopiwa gupuro. Gupuro rinopiwa chii? Munyai woenda kuhama dzemukadzi kwaakanororera usvika utaura ndatumwa nenyaya yakadai gupuro rodii rotambira. Because as we speak right now wanatezvara wari kuti mukadzi uyu ndiwako iye gupuro rakamupa zveshe wakahema switi saka iwe unoziva kuti mukadzi aushamudi enda woite decorate pamusoro echangano. Inini ndakaenda pandakabva manje mwedzi wapera pandakasvika kumusha ndakandotora sampuru sekutaura kwamuri ndobva ndaenda naye kumba kwababa wacho kwabamunini sara pawanda kwandakaenda kwakaenda muteti wangu ndobva ndasvika ndobva ndati tezvara ndauya negupuro kuti ndidini nyaya ndiyo sekuya pandakamboita because mwana uyu onai mamire zvakaita pakava nezvinoitika mukati memusha yedu ingava ngozi chingava chii akati inini handikwanisi kudini kuzvitambira mukwambo nekuti ini ndiri baba munini ndiri sapa vana saka inini kuti ndizvitambire rega ndifonere mai wacho handitozwa kuti ari piba akafona akadairirwa nasisi wake kuharare zvikanzi mai vari kuno asi vari kurwara hamugoni kutaura nawo ndoba akataura nasisi wacho akati kana zvakadaro mukwambo ini handigoni kutambira gupuro rako tora hako madano. Saka mwana kuti ndanitori murongwa wekuti ndiuye kuno kwa mambo nenyaya kuti tigare takadari mukati memusha uite zvararo kuti nini handizvikwanisi yaruti handisi kubva pakava nezvinozoitika kuti nenge ndiri mupanguva isingazoiti nerusira mhepo nengozi mukati memusha wangu. muchibva kunoka kana mati anosuda ini muchienda kumba kwavo mofambise zvirikutaura kwataita muendese chii gupuro vanofana kuritambira sekutambira kwakaita roora. Hawakwanisi kuramba gupuro nokuti gupuro asi roora wakatambira paakaroorwa uba munini angasikwe hausi wakatambira madzazi handi yaichacha. Saka nhasi akuti handitambiri gupuro sei endai mupe gupuro rasi kana zvanetsa gupuro munosiya mumba make iye ndiochaziva kwaanoendesa. iyi yeumwe murume Bismarck uri kudei pamba vakanga rine hanzvadzi yemuroja wangu nemukadzi wemuroja here ndaigara nayo. izwai mbuya hanzvadzi yemukadzi weroja wobva uya pamba penyu woshinorara mubhedroom menyu manje hanzvadzi yemukadzi weroja haana kutomborarako asi kungoti munhu aingosvika ingoti tete ndisonere mabhidhi ndokunga mukadzi ndaigara naye airuka mabhidhi saka airuka mabhidhi airuka mabhidhi muka mati bhidroom rinorukirwa bedroom handitambopinda naye mubhedroom uyu wacho akasvika vana vakabuda shamwari iwe wakasvika bhizi vakari ari mubedroom varimo vakarara hauna kutondiona kuti ndasvika. Saka mubedroom mune mabhidhi manga muruka mabhidhi patika iwe chinotiwo murume muridzi wemusha auya handii surprise ngeikao saka surprise wasvika papurazi pake handiti wokumirira ivivi 20 hours uzomuke pamuda mapedza kuruka mabhudhi mabhidhi kokuzomuka vana vakati mairuwa panadawo kuona zvikanzi utai kuti mairuwa havavo mwana wacho akakura sei haana mbodikaidai vana vacho vanowane
munobvunzawo ini kuti vanhu vachakakura sei vanonyaudzizira inini sezvo takasvika rini ndo zviri kutondinetsa kuti musiye asvika ndinaembeu ambwe vanhu vakawanda vakadzi vanobatwa nezvikomba vanoziita zvekuti nemurume maswera sei akabatana nechikomba asi kumboona kuti baba vakamira mashure wamwe kutofuka nemusoro nechikomba magumbezi baba votosvika kokutofungura kokutoisa netochi asi wamuona ari mba zvakanakawo zvingondotombuya mutimbainabatanira ini sei mukaumira kutaurirwa nakaita dzimba mudaumira kutawazi mai muri kuita iyi muri kuita nevabatanira nakaita dzimba aiwa nyaya yechikomba ndiyo takaenda kutongoka sebhuku ndiye akaenda kumangara kuti andakamuona ine chikomba sevataura yangu ita ndio maendera yakaita kuti noti ane nyaya haisi yekuti tuti musaite mumwe murume wamurida handiyo nyaya iri pekuti kana munoita chikomba chenyu Bismarck ngaasauye achipinda mumba yeumwe yakavakwa neumwe murume ndo nyaya yatikutaura iyoyi kuti Bismarck haana maruramiro ekuya kopinda mumba yakavakwa neumwe murume papurazi reumwe murume. Imimi kana muda kuona na Bismarck endai muonana kumakorokoza kumagetsi mabva iko kana kuenda maloji akawanda mbuya kune musangano loji Christmas pass hotel iripa kana kurwizi endai kurwizi machaina ari kuchera futi mavhani kakagobwe endai kuseri kwemavhi ikoko dai kuseri kwemavhi ikoko zvekuti munoswera kurwizi haesi swerai kurwizi asi pakanguva kashoma kamakaswera paumba ndipo makarukira mabhidhi mubedroom izwaikandinaikiro anoya kubedroom mako unotengesa mabhidhimu here haui mabhidhimu hautengesi mabhidhimu saka mumba mako anga ari kudei mangu anomboya Alright, Kero. Tati Kero. Saka zvakasvika kamira padhoo. Handisi. Uyu murume haana kuona kuti munhu akamira padhoo. Kokubvunza wana kuti mai uripi iye ari kuona makamira padhoo naBismarck. Kokubvunza. Munozwa sei makabatwa nzeve makavharwa nzeve? Munozvizwa sei? Go aje. Inini chamuda chete kuti aifanira kutaura ndoona. Ndozvamunoda chete zvawo. Ndozvinondinesa zvoti kupi pacho. Handina mbobvira ndaita zvakadaro. Kero. It only depends is nekuti Bismarck how good is he in this game. Game iri unotamba sei? Ndo chete baba nenyaya. Asi zvekuti wakamboya pambana. Kana achiri tamba zvokuti munoramba kana mai chaivo. Mai ayuti mai wa. Haungozwi kana chetigondo kana munhu anopfuura kateni katena wakabatwa ndiBismarck. Inini chandoramba nechekutaura nekuti wakapinda mbedroom mangu ndozvo. Chimwe chamakuita futi kana muchiita mutambo uyu uzwa kana muchiita mutambo musasovhare maziso iti vharei moti vhurei vharei zvinuka pamanga paburudo Bismarck avhara maziso munoona sei zvinhu zvakamutenderedzai ndosaka murubatwa because murubatwa kuwe maziso anenge akavharwa. Nyaya iri pekuti kana unoita zvikomba zvako uri kuita maboyfriend ako usaitire mumba mani mamuteto mazva endai kumba kweboyfriend kana boyfriend rine mukadzi waro endai kusina murume waro mukadzi waro kusinawo murume wenyu mosangane kupi then nyaya yemaroja pamba munounza maroja pamba sei muridzi pamba asingazivi
inini maroja ndakatoudza ndaona kuti mwana wangu kusara Aiwa, amuzi Kero, asiri munhu anonyepera mubara. Hakuna munhu anoisa roja pamba kuti roja rimuchengetere mwana. Munhu anoisa roja pamba kuti rimupe mari. Kana munhu anoda munhu anochengeta mwana anotsvaga chii? Nurse aid kana house girl. Ndiye anochengeta mwana, not roja. aiwa ini ndaingoda kuti aonewo paine mwana wendaingosiya ndakamubvarira mumba nguva yese ndaingosiya ndakabvarira mwana wangu ane 6 years but Saka unosiya utori nemhosva imwe. haafambi hatani ndosaka ndakatsvaga Une mhosva imwe yechild abuse. Hapana here wana mai vanoita zvewana. Hamuna here child what? Hapana class care wega as part of child protection. Wana mai child protection wavipi? Kana paina child protection ndidaidziva vatu yapana. Muna ngani? tese tinoona 3 asi pamba ndine Wamwari. mumwe wacho ari kumba kuna mai yangu mumwe wacho handitomboziitani Saka you prefer kuendesa mwana wako kuti anogara namai wako iwo asi iwo wose wakavharira mwana ari 6 years. kunoita kuti ndigone kushandira vamwe Aiwa, uri kushandira kuna mai wako ari kushanda here? asi kushanda Ari kuitei kuna mai wako? ari kuenda chikoro Ari kuenda chikoro? ndindiriritira Ko umwe wacho uripi? mumwe wacho handizivi kuti aripi inini kuda wakangosvika akatora vaaenda nai iva vanhu handitozivi kuti vaakamisteki izvozvo handitozivi kuti kubanga ane 9 years ndakatokwenda mumapurisa wakanditi hatisi kumuona pamucheto wacho kuti uripi nyaya yangu itoripo mumapurisa yekuti ndakashaya mwana asi wakati mucheto hatisi kumuona asi ndichisvika pamba wakandidza kuti umwe wacho anga ari wakandidza kuti mwana watorwa ndidhedhi namukomarichi Ndidaidzireiko? Toti atoende izvizvi. Abva nemapurisa pamba ipo pakira. I want an investigation done today. Kuti amunditauri kuti munoenda imimi kuenda kofara musiye makakira mwana ye6 year old mwana mumba kukira mumba ari disabled. aiwa ndo zvandakatsvagira maroja No. asisapota zvemwana wacho uku ndekuti kubva apa akabuda une hesu yakamba yakana nesauti kana bhuti yemwana kana chinura Kero. icho ndibvunzira Kuprime hakuna chikoro. kupremia Hakuna chikoro. Saka sei uri kuprefera kuti mwana wako anogara kuchikoro namai wako asingagari pamba achitochengeta mumwe mwana achengeta nomumwe mwana. kuchikoro ndakatomubvisa ngonga atora umwe wacho anditaura kuti handisuzwa kuti aripi ndo pandakabva ndabvisa umwe wacho aitodzidza panotiskiti Ko wakadii kuti iwe mwana arurwara uyu wakamuendesa namai wako? ndaunorwara Ndati sei wamusina kumuendesa kune care? haachagoni mutakura zvekana kuita sei ari kuchikoro chakamira akatomboya pamba apa ndikati mwana ngaadzoke kuchikoro zvikanzi achadzoki ndikati aiwa regai ndechikoro iyeyo akatotorwa pachikoro aishinda imomo pakoreji yamedhemukati wakutora handisitoziva kuti aripi nditozvinzwa izvozvo kuti mwana wemusikana ari kubva handisitoziva uyu ndakanatsa kumutora tikaendesa kuchikoro kwaakanga ari kwatakatavhumira nouyu mwana mudiki ngaende kuchikoro achigara natete wacho achienda kuchikoro saka paakauya tichinetsana udakabva kuti mwana wangu achaenda ndikati uda kuzomuita aite sei mwana wayo ona kuyani wana uda kuti wasaenda kuchikoro mwana ngaadzoke kuchikoro kwaanga ari pakati pakati pegore 10 isati yapera ndibva ndatora mwana ibva adzoka kuchikoro anozviziva ndokwana uyu wacho akamubvisa pachikoro pandakanamisa pana imomo muvhire chimwe aibva andomuigana nhasi handitozivi kuti aripi nditozvinzwa izvozvo inini chakaita ndizobvise mukuru pandiri mukuru ndaitogara naye sekero kwake ndozvekuti ndakasvika ndikabvisa komwe uripi ndikandatorwa nadhedhi namukomarichi inini wanga watonditi handei asi inini ndaramba ndavabvunza kuti mama uri kuzviziva here zvikanzita wavudza Kero, ita moyo wamai. Wazvizwa? Ita moyo wamai. Ita moyo wekubereka. Apa? Hapana imbaba. Asi munoziva here kuti wana wasi wenyu? Wana ndehurumende. Munoziva here? Do you know that?
chenyu wana kuwapa mazita nekuwaita nekuwachengeta chete, asi havasi wenyu, ndio hurumende. Ndosaka uchiona hurumende ine simba rekukusunga kana usakabata mwana zvakadii zvakanaka. Ende hurumende ine simba futi yokwanisa kukutorerai vana iwawo wese woendeswa kusafe shelter kwavanogara vachichengetwa nehurumende. ngavanibatisa kuti medhemu pika DSD social welfare ndotobva watoenda kumba wandi nhasi da kuti muranzvidza kuti wana warara kupi nhasi wani papi chichi kumboiti imi kana musadana rambanai noti kuti mukurambana menyu moshandisa wana kurwadzisana muchishandisa wana. You can't tell me kuti unoisa umira pamberi panga poni tell me kuti ndinoti ndichibuda ndosiya ndamuvharira umba. What do you mean? Uri kuti chii? Pakuda baba acho ndozvandaita. Ndipa ndazoona kuti azviiti. Ndopa ndakatsvaka munhu angatotsvaka pekugara. Ndikati mimi cho yemugari sinzi mimi usingaendi kubasa. Unosarawo nechimwana wanga usikatori bhadhari rendi. Waingombowa chikafu chemasikati. Ini ndichimuka ndatomusiyira raisi. Masikati wambowa chikafu chemasikati. What is this? Nyango akasara ukamuvharira ukamupa sausage nechicken nenyenyi ukamupa pizza ukamupa as long as wakamuvharira hazvati chii. Ndosaka ndakazotsvaga roja zvoti uya ugare hapo usare. Iwe uchiitei? Uchaga mari. Baba acho haana chaanoita zvamuri muonara. Mubvunzei kuti une here musi akamboya kana nesauti hayo. 3 years zabuleti. Kana yende hayo. Kana murume asingachengeti wana wake unoenda kucivil court. Murume wobhadhara chii? Uruzwa? Unoenda kupi? Unomangarira chii? Murume kuti aite sei? Abhadhare wana wani? Wakazviita here izvozvo? Ndakazviita wakati havasi kumuona. Iwe urapo? Haasi kugara munombo. Urigari? Handizibe. Ndakambozwa kuti kwarara. Saka samunhu rake wakomana vakaisa kuti unozomubatira. Baba ndakamangara. Asi baba akamangara. Baba wacho paakamangara akazviita ari kugara kupi? Iye muteti wavo. Zvorugara munyaka padare panapa ndoshanda kuHarare. Ndakatiza pandakabva Pamba ndatiza futswere kuende ndakaenda vanana kuHarare tikati ndikushanda kutongobata kuti ndirarame ndikuona ndandikwanisi ndokushanda kwacho asi ndikaona kana ndoti ndinouya sekuuya kwandaite ikoko ndiri ikoko futi chimwe chekuti ndakatambira mafoni akawanda muvhireji imomo zvauri kutaura zvemwana dai kwakubvunza nharaunda inini hangu ndikati vane umbowo hwakawanda pamusoro pemwana wane umbowo hwakawanda pamusoro pechihure vamwe vaitorisendera mamesages vachiti mtetwa weuya wane varume vedu vaperera pani pamba pemukadzi wako arimo mameseji mufoni andaitambira kubva kwavakadziwana saka inini ndinotoita wana ndochengeta wana ndikati ndochengeta wandinaye uyu handisuziva kuti ari mwana ndikuchengeta ndiyo ndinaye wandoziva wani ndine vana vatatu changamiri pamusoro uyu ndati handiziva kwari uyu kubva Pamba inini ndabva Pamba pandakambogara mwana uyu ndakagara naye kwe6 months ndiri patete hanzvadzi yangu ndakachengeta mwana handaikwanisa because kuti hatitauri tesekurapota saka tauya kuno dai taikwanisa kutaurirana taingotaurirana saka tauya kuno kutatsvaga muyana kuti no hatichataurisani tese taamhando nemhando saka dai iye sekutaura dai angaenda kuti ndoita sei kuti because ndingamupa chinhu handizozinya kuti nyangwe ndikachengeta zvinozi handiri kuchengeta akukudzai musimba ndasungwa nhengo vana nyaya yewana ndisungwa nyaya yewana nyange tikachengeta changamiri hazvibudi kuti ndiri kuchengeta sekutaka kwari ende mwana ainai 1
ndewaina ini wana wacho ndodini ndewanochengeta wana chatizwa kuti ari kupi nyange kuti ndikatenga chikafu kana kuti akauya aine hembe dzaanga inadzo dzese dzakaraswa chizwa wana wenyu watatu iwe une umwe wacho umwe ari kwaambuya umwe ane mukadzi wavo pasina kubvira munezamuzika munewatu makuziva kunaona mamwe kuswe manzi imi mbuya chivi amaenda kucivil court mumwe matoenda application yemaintenance murume yabhadhara chii achengete wana wake asi imimi pamwe pacho murume anokwanisa kuti application yekuti akutorerei wana iwavo kuti agare nawo because amuchengeti because already zvamatomona muno isu chinokwanisa kushanda seevidence mukoti zvamataura kuti muri kubuda imimi muchisiya mavharira mwana ne6 years chirema mumba murume anokwanisa kuenda kukuti achinoklema kuti right mwana wangu angakwanisa kugara namai avo ndipei mwana wangu ndigare naye because ari kuita sei ari kuabuswa and the proof is there because nimataura wega nemurume wekuti ndinosiya takamuvharira kero ungakwanisa kuti ngwarira pasi panapo kana panapo ukamira pamberi chingwara asi denga upindi unozwa kero unokwanisa kufunga kuti wakangwana ukaita sei ukadii asi chandokutaura ndechekuti denga udii haupindi because ukanakiwa nekuhura uchikanganwa welfare yemwana wawakabara kuti iwo ndikutsvaga loja kuti rizondichengetere ndiri kutsvaga loja kuti rizondichengetere mwana uri kuti mwana natunoitwa kana ungaona kuti uda munhu anokubatsira iwe uchitsvaga mari yekuchengeta chii mwana uda wakaisa loja rako handiti wotsvaga musikana wechii musikana webasa anobhadharwa nemari yechii zvatopera but iwewo zvekuti sorry saka iwewo kufunga kwako iwewo izwa kufunga kwako iwewo roja riri kupa $15 raida kupa mari yakawanda sei kana riyo riri kugezera mwana nekufidhira mwana wangu ndakatoti 15 yacho musandipei chenyu kungoona mwana wangu masikati iwewe seuda kondederei iwewe tati mari yako yaunotsvaga uku ngaiite musikana webasa anochengeta mwana iwe uchishandira chii mwana noti kuti roja iyo roja racho akamboita sei nemwoyo wakanaka kudaro ane mwoyo wakanaka bvunzai ani naye aiwe hausikani baiwe kutaura kuti azigona nemwoyo wakazambisa bvunzai ani naye aitomuisa kuita zvisi chimwe chandakutofunga chaizvo loja ina rese hama yabismark iri roja iri haisi hama yabismark iri ndatipindura roja iri kutaura nezvaro harisi hama yabismark iri arikokona ndipo ndikutaura manje kuti hauna kungwara kero hausi tsotsi unonyepera wakaungwara hausi hauti ngwari kusvika palevhel iyoyo wataura panapa iwe ukati bismark ihanzvadzi yemukadzi wechi weloja rako hauti wakotaura here handiwei wataura ndiwo wataura nechimomauamomanikizo wataura wega iwewe kuti bismark ihanzvadzi yemukadzi weloja kiroti ndakubvunza kuti ko bismark haasiri related neloja ukati haasi kero
uri tsotsi. Ende kero unonyepa. Nduda izvo chicho handazita manje nyaya yenhengo pamwe. Nhengo makamboenda here kuchipatara muchingonotariswa kuti nhengo chii chiri kutisisa mnhengo. Angoenda wakati hapana chauri kuona. Ukaenda kuna mai unomwiri kuna mai. Izvo aisombomira ndakawana aisombomira ndakana shungu nemukati. Aiwa izvo hazvizva iwe kana uchiti yakasungwa ati kana ichizi yakasungwa izvi izvi zvinenge yakasungirwa mumwe wakadzi wese asi ukasangana naye iye zvinoita inosenza vanhu kwaona yakuti nekwaari kwacho haichasenza. Bonde bambo bota bota rinoda kudyiwa uri kufara, riri kudziya rine tukaka rine tudowi neshuka. Bota rikaita nga riri kuerera murwizi, no sugar no mukaka, nothing. Hari hakuna, hari hapana bambo, hari dziki pakana paula. Kana newe wadoti wewe kana kumubvunza ye sekuru mukai sekuru vano ndomukirei munhu wacho wauda kuti ndimukire hatisi kutaura tese hamusekererani muri mhandu zvingaita kuti bonde ringaita kuti vanhu vakadzokorana kudai vakabatisana bango gatemboni rinobuda here. Lazima kazi wasee kuti ava ndiwo wakasunga. Handiti mamboti munomwe mudzimai mamuri naye futi. Mudzimai wekutanga akaita saka mari wasee kuti ava ndiwo wakazosunga. Handakazotora ava mukadzi wekutanga atosheka. Mukadzi mukuru wanda ndine wakashayira kutanga. Sekuru waimira nokundakaita vana vatatu nehama. Izvaibamuza kutaura kuti tikaenda kuchipatara ka pane zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kukonzeresa kuti bambo warambomuka. Ani pamwe pacho kuti anakatori masainzi eprostate. Saka zviye zvada kuti muchipatara mutariswe futi muonekwa zvakamira sei. Then kana madaro handiti munokwanisa kuenda futi kuchiwara mubatsirwa kuti bambo chii zvombonorwa bambo. Asi chekutanga ndechekuti munhu wacho kamuridzi akaita chinhu anofanira kunge ari kubvuma kauti ndii ndakazvidii ndii ndakazviita. Asi makambofambawo here kuti muzoziva kuti ndiwa wakabvira kutaura wega newawo muromo tiri kutoshauta kutaura kuti hakunawa usisiri munhu. Halo. Masika here paclinic. Saka watu wakamboshanda here paclinic. Community service. Alright, may I look for the alright? What's it? No, Dad. No, Dad. Messi. Alright. Saka ndatichi
endai mukufambiro handizvo muri mese ayo kana kutoti panoripo here mombono muripo pamamamboenda mombooneka kuti chii chiri kunetsa kumuongono rwemambo makambotiraiwo kusaidi kusiruku ndakaturaizve saka ndakazoona kuti hapana akazviri aiwa patikai kusaidi kamune pfungwa yekuti zvakashanda zvakakusenza mukaenda mune pfungwa yekuti hazvisina zvinozvaregera kusenza ndakatambofunga kuti pamwe prospect sekutaura kwamuriita kana kuti bp kana kuti shuga zvese ndakateswa ndatombofunga pfungwa idzi zoti chii chiri kundidaro ndikaenda kwese kuko ndikateswa kanzi hapana chatiri kuona chii because iyi inonetsa manje kuti isusu tiprove kuti akakusungai kana kuti haana kukusungai akutokumbira kuti kubatsire kutokumbira kuti zvamaisinita kanya zvino hatitotazi sununguraipa toti pamakaita vana vatatu mune kabatire kamai muita handi chimbotirai kumubata ipo papo pamaibata muone kuti sekuru haaiti because pamwe pacho is not an issue yekuti hazi pamwe ipfungwa chaidzo pamwe ndozviri kukwadza pfungwa chaidzo ndozviri kwasaka zvotokukwadza because vanosiyana because unoita mukadzi wese unoziva murume wake paanoda hapana mukadzi ukazwa mukadzi wese pakagara vamuri kutaura tazi hauzi kuti murume wake ukamubata pakati unotekenyeka mese munotopaziva kuti baba waJohn nzewe kuleft baba Peter mino baba wanhingika kanyatsokekuraight unozviziva ndosaka kuti imimi munoizivawo inini yake kii yake munoiziva chimbotirai kuona loka kii muonoti haiitiri because munokwasoka imi ndima kuzi mune mhosva asi wamwe warusana nawo wozotadza kuziva kuti kii inolokwa nepapi inolokwa nepapi aiwa aiwa unochekesa izvo ukasika kii ukarasa zvotochekesa izvi isoti kuti one tinobatsira murume two one marriage kana achikwanisa kushanda ite sei ishanda mune vana taisai muone zvanokutaura vana vai mune vana 3 asi wese vari 3 vari kugara kwakasiyana kusina mai nababa azviiti ndozvatikutaura no think about these children. Alright. Then chimwe chataakuda tirakotsvaga here uchaitsvaga kutoona zveshuwa nyaya yemaramba ecommunity service yakaitika here kana kuti haina kuitika tichaitsvaga asi zvandiri kuda izvizvi my concern izvozvi right now my concern one especially the 6-year-old wamusiya makavharira doo maisa mukastodi yechikomba hama dzechikomba mweya munhu mutema munhu hauzivi zvaanofunga because basa ramuri kupa munhu wamusina kukamba naye mungozva izvozvo basa ramuri kupa munhu wamusina kukamba naye wamusingazivi haakuzivi haiti sei but basa ramuri kumupa rakaoma rekuti akuchengeterei mwana wenyu mimi wamuri kutadza imimi kuita sei kuchengeta asi mopa umwe munhu kuti chengeta iwewe akamukona mukorevo zvanikudzoto aiwa garetai mogare pasi zvakanaka muefunga zvakanaka right ndikuda chi ari kupi mukomana ccw right ndoda kuti ubve panapa
uende namai ako nababa kumba kwavo. Ndinoda kuti unoone mwana aripo ari kunzi akaremara ane 6 years ari kunzi ari kuvharirwa mumba ndimai vachienda havo kumakomba. Then manitaurira kuti action yamukutora nevana ivavo yakamira sei. Then there is another one 9-year-old ari kugara nani nababa. I want to see nekunzwa condition rambogara zvakaita sei. Because right now I hear baba vacho kuti ndiri kungwavangwavha Harare. Saka mwana iyeyu 9-year-old ari kugara nani kupi? arikugara nehanzvadzi yamutete achifundira ndiko arikufundira ndichibhadhara mari zvese nekusiku Arikugara kupi? ari kumasvingo Takamukona. Umwe mwana ufurine. Makabanane. Umwe masvingo. Uya uri Mumwe wacho Rusavi. Saka ndinoti ndoda information I want that information. Then movha kubvabata mai yanza DSP maipika. Ndinoda kuti munditaure kuti mafungei vana ivavo. Kana vana vachikwanisa kutorwa voiswa vari 3 ngavatorwe went to self-shelter. Vanogara zvakanaka. Because zvandazva apa hazviti. Saka chibva mabuda pakamuva maenda apo muva maita zvese zvida kuitwa muva maenda umba kwacho muva manotarisa zvandati muone izvozvozvo mazviona ndokuda report that thing back to me maipika kuti paripoti kuti mafungei nevana ivavo sekuru muruti yangu ili makusitari wama yuchi tagi ya manyechi ndini mukomana mukuru saka nhau yangu ili pakuti nadzoka panhu kuyataura nababa kuti pawakauya torangadzi yangu wakasvika mumusha medu akatambirwa notoziva kuti yemukati asi takamumuziva ipakuvadzi vakangoya kubvisa mari yakatisa kuti ndine mwana chete kamukese ndakutaura kuti ndinofamba ndakadai ndakazoenda kwava ndazoenda asi pekutanga paakauya ese wana taungana tikamuona saka muda kuzontaura hana kuroora kuroora hana kuroora anako akangobvisa mari kuti ndine mwana nomari saka mabuda mari ineroora ndosaka mutambira kukuru sema zvese zvirikutaka nekuro riri nditodzinzira mari imi ndimi handadzaichaiyo ndimukuru wacho saka shama ndokurisa mukuroto tatichirongaenda samukuru handiti waende kupi because baba the reason why ari kuitya baba ari kuitya nenyaya yekuti kuti asvike kuna wakomana aita decision andowazaiwa wasi baba wedu wanozviita saka chichemo chawandika uchizwa handi gupuro chete rari kuenda naro arodawo ka something gozoruzi wakandoti ndindire munhu izvo zvakupondwa manje ndipo uchizwa kuti kunana sezvaro saka pamusoro changa handisi kuramba zvese sekutaura kwamuri kuita because inini pandakarora mukadzivira kuti ndaimuda titira kuti tiwake musha asi zvakaramba nekuda kwekuti ndari kupondwa kutaura kwaari kuita uye zvese zvaakuitika apa saka kana muchiisa mubhosi ndakaendesa something ndikaendesawo pandakagumira saka handizivi kuti kana muchiti something chavari kuda kuti ndiende saka vari kurambira here ndizvino zvakamana because inini wacho ndiri kupondwa kai mukadzi ndaimuda asine
Ndikwanda kuroora here mukadzi wandiri kuramba ndisadana ninaye. It's not about uno, but it's a condition yekuti zvitambirike pachiwata. Anditi because iwo ungati wakaroora usina kubvisa kana senti, hauna kuroora, uri kugara mapoto. Apo wakabarisa munhu. Wana 3 wega wongoti ndakabvisa $8 ndini nemunhu. Wana 3 iyo zvamira mukoti muno nenyaya $8 yako yakabvisa. Ndobvisa $1 wakamira. Waona uchitobvisa $1 pacho wakamira. On top of the $8. Changamira mabvisa $8 akabvisa mombe yese yakaenda. Saka ndizwi pana imwe mombe. Ndosaka ndati iwe usanetsekewa. Wakuru avo chende mugare pasi nevakuru avo motaurirana. Kana mataurirana wakuru muzonditaurirawo ndikuda kutozvizwawo ndainterested part kuti masvika papi nemukuru so that apagare zvakadii zvakanaka. Then imwe issue yandikuziva kuti ndopane nyaya issue yeprasi kuti ngepani mati imi mati ndakasvika munhu aine mati ndakasvika munhu aine prazi rake asi vandazoshandawo kwawakaimba. Saka inono kuti chamuri kuda chiendai modeclare chii property dzamuinadzo kucivil court, then you share the property, then wananga kwake wananga kwani Pamusoro changani. ndosaka kana musadii Pamusoro changani. Takati nengoro akatengesa. Gejo akatengesa. Bhani rariripo akapwanya akatengesa zvidhina zvacho. Ndandine 50/3 ndikuda kufenza yati akatengesa. Saka ndizivi ndakati chitora zvasara zvacho. iwe unozvilista zvese zvezvinhu zvawangawinazo icha akatengesa patotal value yezvinhu zvamuchada kusheya mwakadoi yakare because uyataura ega kuti prazi harindirapa changu chandi kuchema ichii imba yangu nemiti yangu nekugobora. Saka muenda kucivil court munotaura imwenisa list yezvinhu zvida kusheyiwa then mosheya zvakanaka. Asi muchiziva kuti muchisheya pane chisingasheyiwi. Wana custody yewana iri kuenda kuti uyu akapa tete wake, uyu akapa mai, umwe wako waronja. Saka vese baba namai hamukwanifayi kuchengeta vana wakati kuderekeda ndizoti yako namai wako umwe mudiki wacho ndimwe vana inoti aidha baba kana mai handiti wakati pendomba pakapaimaichengeteza vana sandoti mese muwera mukwani vaikuchengeta vana ba handize maipika vanoti uyu is not responsible because akapa tete wake imini you are not responsible because makapa amai wenyu then mwana mudiki uyu makapa loja renyu. It's a little bit evidence is equal. That's what we say in this law. Ndakunogara nevana vangu but as we speak hamusingazvivaleni vanogara everywhere ndinogara nehwana ari December ine ndomuona mani ndemakusei ndichibuda ndinongobuda ndaswera ndiri kubasa andikati munogara naye pamunana 5 na 8 izwai pa 24 hours pamunana 8 na 6 manheru na 9 o'clock mune makurara mune 4 hours nemwana ndoyana tuko saka mune hours mangani nemwana ndoyana tuko ndemaskati ine ndotengesa tii nomuka na 6 ndoenda kotengesa tii 10 dzikatochaya ndotoziva kuti hakuna munhu achatenga tii natikofu ndinenge ndadzoka ndakumboka asi zvandinoita ndikadzoka ndobva ndararama kana ndiine washiri yangu ndobva ndawacha
Richidoka ndatanga kubika. Bani ndimataura kuti mwana munopika. Mwana ndaikira pakabuda. Padabvisa mukuru mwana ndaisiya ari mubani. Ndimandazoona kuti ndisiya ari mumba isongoti pane sidoko kazwa achema munazodai munazopawo chikafu munazodai azviti. Pandakana munhu arichagaibata chiuya kugara ako pamba pangu. Inini auchandipi mari. Icho unongoita kuonawo mwana wangu aitendera umupawo chikafu. Ndozvinoti mwana yacho ndozvinotoresa mwana. Probation officer kamudabuda pamuda. Ndozvinotoresa mwana. Kana kuchema. Ndombo kuvale mitombo here isimunyumba menyu. Muona kuti munogara mumazuva mangani. Tokubikira iraisi. Bismarck anokonera iku. Imi mutombo kuvaleyo mubale. For 1 week. Ani muone. Right, it's okay. Saka chinde panze Leonard. Endai mwiti information yese yandoda panze. Mwamamira panze pamuvhenekwa kuona kuti akasungwa umwe ndiani. Kana kuti akasungwa ere kana kusungwa. Asi muchibva ipapo, kuti mamaenda kumba kwacho mamaona zvandikutaura izvi. Mwamandipa decision na DSD kuti mafunge nechii. Newana. Kana kuti for now totombotora 6-year-old ari disabled oenda kusafe house. Ngaatombotora oenda kusafe house. Mai wanyase kufara. Yes, because mwana uyu anonzi ani? Michael arikutadzisa mai kufara. Haasi kusesa kufara. Handina wakazoisawo mwoyo wakadzi wakawanda wakafanana. Mukadzi pane mwana wake ndo pane mwoyo wake. Asi chinondishamisa inini sei mai mwoyo wenyu haupo pane mwana uri kumagweja. Ndinomupendi kagara pamba. Ndinomupendi kagara. Dai ndetengesa mbanje nebhurongo ndetengesa ndiri pamba. Mabrazano makamboenda kuti. Dai ndetengesa mbanje nebhurongo dzinofambwa nadzo. Dai ndetengesa ngiri. Kumamita makaenda kutsvaki. Kumamita takataenda kori. Rimani. Akusina. Yana ine kubika tii. Akusina mvura. Yemudenga yekeni. Yemudenga ungarara menge mvura yemudenga. Unoti makazokutengesa. Saka pamaenda kupuraza kuti maida kuti mvura ishetu. Chaishandisa kana ndetakatatoteera. Mbuya makasvika munhu ane purazi rake kare. Sari taura kuti makaenda kupurazi rake kuti makasvika munhu ane purazi rake kare. Makandosvika kugara purazi rimwe. Saka musati taura takaendera ikoko mvura, takaendera mvura iyi. Makasvika munhu ane purazi rake. Pamwe ndatochiwa zvemvura. Kuchiwa mvura, makachiwa purazi. Ndikatende panoshandika. Zvino haasina chiro, sekuru hachamiri, mari haasina, zvese haasina. Wakuita basa rekumuponda mari. Wakuchifara vana Bismarck vochiuya kumba kusiri kwavo. Purazi rausina kuforera. Dai ungatomutaura mweya wangu unobva wabva kujunguluka. Matauriro ako kuti ndakachiwa, ndozvandakachiwa purazi nemvura. Hauda kuda munhu wakachiwa purazi nemvura. Musazodaro. Munhu wacho hamuchamudi manje. Maakuda munda nemvura. Mamusunga futi kuti aendewo kunze afare, haachafari. Kuti maane reason kai kuti shamwari ndingagarirei pano. Maanayo kareason kuti ndogarirei pano. Sekuru wacho tikati hands up nothing. Sekuru hands up nothing. Sekuru hands up nothing. Kasi ndogarirei pano. Waane reason manje kufara. Musazodaro bawakati, musazodaro. Idai vanhu sezvavari. Noti kuda zvinhu. Pazvinopera munopinda mudambudziko. Ende gutsikana newako murume. Whether nyange uchikuchaya, muchaya hako asi ziva kuti ndiye chii? Ndiye murume wakada. Wakada chiduzura chako. Ndechako choto ndo murume wako iye. Muchaye maningi uchasi asi usakanga kuti chii? Ndiye munhu wakawina. Ukaona izvi, how do you feel? Kana newe unogara uchinakirwa sei? Kuti wakasvika purazi riripo, munhu aine purazi rake. Izvi munhu uya mudziwe purazi wakugara musango. Iwe uri dedede mumba imumona naBismarck. How do you feel? How do you feel? Kuti purazi rakasvika riripo, munhu ari kuchigarira purazi pake, ari kuzvirimira. Haasipo pamunhu yapapurazi iwe ndo hapo manje. Wofanana naBismarck manje. Iye Bismarck iyo ndaizofanira kuona.
Business vakabvatiza vaenda makorokoza saka achatooneki ndaroedza mutsvaga nekumana. Haumutsvaga anozungiswa. Andalitsvaga business. Anozungiswa kutsvaga. Anyway, handi panze muite zvinotaura panze zvese zviri kuda kuti mabhasi hamubvi panapa. Mutori pano kusina zvese zvandataura zvapedza. Endai panze apo. Mapedza toda ripoti yacho kuti chakati tapedza. Chakati tapedza. Munoita basa rekuchaya varume.